So congratulations messages are pouring into Stana and Olinda Chapel. So Stana posted kuti unozodei kana waisa chidindo kumakoti kuti ndiye wangu murudo. Ndobva atoposta picture ramuri kuona vari pacourts and chambers. So vanhu vari kungoti congratulations and I'm not really sure kuti sure vanhu vasaina mapapers. Regai timirire Olinda kuti Olinda achati chii panyaya iyo iri kuitika, but vanhu vari kungova mawarning. Ndiri kuona vamwe vachiti congratulations but vamwewo ndo vari kutaura zvavari kutaurawo. I think kuti Stana aita izvi kuitira mapepa ini. Hamusi kuzvionawo mapepa anenge ndiwo anetsa. Ipapa pari kumboshandisa chiko ane COS mukomana ane chii chainacho because agarisa kuLondon kwacho, because the last time he was here it was last year in December. Ringave visa ripi chairo ringange richishandiswa neku-UK munogona kuti batsira ipapa handisi kunyatsoziva, but kana kuri kunzi aroora aiwa, kana kuri kunzi not kuroora because vanotaura kuti vakaroorana kudhara, kana kuri kunzi vachata sure which means kuti atova muBritish. But Olinda mere hauchachema this time ka tichainzwa kutinhira kuno kuAfrica. This time around aiwa ichatinhira nekuno chaiko zvawakaita zviyazva zvishoma, and I just hope kuti wasaina out of community. Kana kuri kunzi masaina sure, I just hope you did out of community, because zvekuzoti vanhu vanozotanga kunzi tarambana takasaina in community saka tikutoda ipapo pekudivhaidana ndo panenge pakaoma. Tide kunyeperana ipapo. Olinda hopefully hauitwe blinded by love, because Olinda anonzi kana vana chaivo vanochuza murume kudarika vana. Takambonzwa mbiri iyoyo allegedly. So hopefully wafungawo ipapo kuti Stana uyu teenager 47 ane makore maka 47 and is a 47-year-old teenager, but patikabvira Stana kungomuti teenager. It's 7 years ago tichimuti 40-year-old teenager paya. Inga makore acho hatane asvika 47 here Stana. I mean, let me know kuti asvika here. UK yamunakidza mukomana. Ewa UK inenge inonakidza vanhu veku-UK tiudze kuti unombonyatsonakidzwa nei, because mukomana imagine kuti haana zvakawanda. Hanzi nevamwe waona kuti wafeila kucareer music wakuti rege ndiite iri randinonyatsogona iri. Ini ndinoti Stana wagona zvako, wagona kusecure future yako, and anokurambidza ndiani. Ita zvawada izvozvo, ndiwadi zvako, and chigemu chacho kana uchichigona chitambe mushe, cause Grinora aiwa uchambo qualify kuGrinora mai mwana. Ramba utori ikoko miriyo Grinora newe aiwa hamuchakwana. Ndipo uchadzoka here kunoenda kuswera nevakomana uchidziya pamabridge. Chitoramba wakatoshingirira kana watoona munhu anotokuda kutokutora. So pana pahanzi makomenzi ari pana panzi zvinozoda here kuita mudzimai anongotambidzana nevaimbi kunge microphone. Aiwa ina ndichazviziva wanzi atambidzwa nevaimbi. Vaimbi vanganiko? Handi kungoti Stana Titan Stana chete, zvimwe zvese idrama iri. Hanzi Olinda uchariona, hanzi denga uchaita kuona mubhuku reWatchtower njovera yawakapa imike Titan iko zvinowaipa Stana. Vana ava vakakutadzira. Anyway, hazvina mhosva. Congratulations dziva. But soka aiwa, it's so bad. I don't wanna lie. This comment is so bad. Akudze kuti akapa umwe ndiani kukana Stana asina nai chiko nemi. Hanzi tazoita maBritish records manje. Hanzi jikabe kusvika moyo wamira. Chikandai kutsvakirai kuno kuvabereki vakazvara. Hatidi kuzoita GoFund pano muripiswe, but manga musina kuti mamusina urora. Anyway, chinoitika pavanhu vekuti vanhu vakamboroorana vakapanana gupuro zvinenge zvakuita sei, because avanotaura kuti izvoni isusu we don't need to get married again. Chishona chinoti chii pakadai sona indibatsireiwo kuti zvinombonyatsofambiswa sei. And then zvikanzi idya bag kusvika moyo wako wamira. Uri shasha hako Mbappe chaiye. Hanzi shasha chairo. Hanzi please Facebook keep this for us. Hanzi securing assets certified millionaire. It's so painful to end a family for life. You have secured zvinhu zvacho. Okay, like tingosiya macomments zvakadaro, but munozvionawo sei kuri kunzi vanzi varoorana shuwa. Muri kuionawo sei marriage yacho ine kwairi kuenda.
Amen. Let me know. And also subscribe to my channels, Mama Anjesa